kule vanatongotandara nesu hausizona vambochinja nguva yezvinezviva akuramba kupinda mukati aiwa vanojamuka kule jamuka kuenda musaende kule aiwa musati maoneka kule maoneka aiwa vanoramboenda kule achinja nguva dziri nguva yekupinda varamba kule jonzi ngavafambe mushe ngavanyatsoenda iwe nyawo vaperekedza kuti sekuru vaenda vasikuenda zvekumhanya vambochinja nguva ese zvakuchinja imwe purogiramu yepagomba kana nesekuru endai Rastafari hanzi nevaridzi vemunhu musakande zvino iwoyo wacho aiwa varamba amai vacho vati handikuda mwana wavo sekuru avabata mai waka munhu afa wawa hapana chadirwa vazefa uliokanda nechamba ufanika uya anodonda nekurumiza kanda chamba boys hata akakutengesa chamba tichine 5 years aiwa akukwana kwavhurwa rinopinda adasini adanyaleti adanyaleti chaichaiyo haangagarisa munhu kekunomwira ndozikurambo auramba ndiani auramba ndiani abodza auramba ndiani akuramba ndiani sekuru waende asi amusirezoende adanyaleti awa uyu ndiadira nanziri awa ndewedu nyawe iyama yedu iyi ndeni vanhu vanongofa hapana vanhu vanongokirana atadza kudhifenda kuti asafe makuda kutaura kuti hanziriwo zavo ndodotonya auda nyaleti chaichai nyale yobvaenda haasina kunyenga aende kumona zvangu vada nyaleti obvaenda Gaza, akuna nyaleti chaichai kutoti aende tonotsvaga mumba make chemo zviratadza kukwana ivo vagara ichera magome kuti pamusoro iko
basi sarambe. Mari yakatumidzirwa ndisi. Right. Mari yauya before yauya zvanzende yakawedzera muno mwadoro uyu mari yozouya ndisi. Tikavapa. Ndobva yauya $20. Zvanzi atotenga 3 crates ndobva mani atora vanhu bva vaenda kuna 40. Vabva vananzva. Vaenda kumasangai hapana sangai yakasara vachisakadza vanhu vese. Ini ndakati ndichaona vadzokone change kana shamwari. Fonso ane ma best video anobuda. Buda ane ma best video. Havana ndakatotenga doro nini. Kutotenga esi Fonso ndo yanaye. Ndakatotora ne doro randati ndikanditongomupe. Aina kana chayakashanda mari yacho. Sadeda kuti ndimamise parufu nezuro ndakazodhakwa manje ndokunyama ndakaita. Zvacho ndakatobuda. Yopanera kurova. Saka ndaida kuti ndisumudze gumbo kuti ndibude pagedhe apa ndavharirwa mumba bhosi ndaye mwadoro nezita rake nezuro. Ona. Saka next time kana mari yakuya mukaita mistake yekupa manu. Zvesho ndomuuraya ndikutaurira. Zvetsera tese tiripo. Akatumirwa mari ndiyani. Uyu. Saka mari yandakabata ndei. Yakapera muzita rako iwe uchipuwa na uyu. Yakapera said isina kusvika kumbatutu uyu. Echageti pamari apa pari kuita chitsotsi apa. Akudya vamwe vari kuita basa vamwe. Mablango mari kuvharwa. Sajutwe nematsaga. Mari iri kudyiwa kuseri. Usanyeberwe. Usajutwe, usagire. Mochinja maoko. Uyako namoko satize bese namikino yamutauri mari ipo marutauri mari nduna Mablango chinja maoko. chipa vabva vafarirana vega yayavo kosti kana chakamwa hapana kosti arapa wakamochikosti Indatoburitsa dhora rangu uya kuno. Apa zvenamata kunopedza nditi. Inini ndikapedza nemika chibva pano ndauda kutaura chokwadi fanika iwewe mufana ndichatanga naye kumba kwako. Nezvikwereti zvangu zvakawanda. Asi da kutangira pauri ndozako nasekuru. Ndoda kumamisana nemi mese nhasi. Muchandudza mari iyo mondirakidza mari kuti mari yandinayo yamuri kutaura mimi. Mese muri 2 ndapedza. Mari yakadziwa nayo.
hatina kufambisa basa rezvemari yakatumwa hatina kuda koti kune zvataidei iwe nekuti wada kuti patengwa kumba kwakweyo wawaifana kutenga kumba kwangu iye akwenda mashabhini mbuya vake sekuru akakusiyeni urimweyo wakatochiva akautaura ndakatenga wanda akutonanzwa erera pasifoni punze unzonzi atikorere nedombo agoma supa ndokufonera ndokufonera bhizi ndokufonera machi pane pakakanyiri kule vari kutaura zvavasingaziye ini musataura zvamusingaziye togona kumamisa ndakatsamwa ndikutakutorereso like ichinzwa ndikutaurire paida mari yekombi handiti paida kirango nekuti vanhu vamwe vanoumburuka paida kana 30 maskati hapana kana skati 1 rakatengwa handiti kuziza hapana chakaitika kule wakada njere ndodhaya nhasi clinton ndashaya transport ivo vakupinda motikari vari 5 iye nduna gribi vakutorana vega isusu tofamba netsoka manje isusu torondo yakatumidzira mari ezazotora kombi iyo urionayo mapurani edu tega marovha ekuno kuti nechii chatinacho isusu imi mune mari makufamba neketekete manje aiona zazvangonakaisa takubatirana chekumira ndati ndoda kuda nenhamo muri uyu anzani uyu gava uyu anzani uyu pamba pakwe uyu angasikatodiwe engoyozvokumanikidzira akatomakwa handidye mari dzemari ichodzi kwasvika mari ati saka uri kutaura zvihandiwahakira ndandikutangira pamba pako muna zvake ifaiti chedu ndati inandidye mari yemari icho ndozvishandira I work for myself ndidye mari dzinokandozvidyira mari yangu ndozvishandira maungano kwete zveizvi handidye mari yevanhu yemadhona chitauro zvefaniro zvakaitwa nemari hapana chatataura wedzera handiti zvese wataura wagona makava mabhiye tazoburisa mari dzedu mahometsvaga kumbi vana vachiuya vasara vakawanda sekuru chipewo tokeni vachitamba but kana wakana mari vanokwana twendi chete kungohaya chirori chaikwana vanhu vese vanogara yakangoiswa pasaidi nzi 20 ndeyerori yo aiwa rori iye zvezvo vanobva vasara hapana kana tendi vari kurwa vane cheya yavo bonzo akafambisa tumidzire mari kwasi nochiona mari pakaipa hai siso hatina totaura haipakauya 200 years hazviite basi tati haya chamari kukombi 200 years aiwa anenge ataura zvipamoyo pacho tikutaura chokwadi hachiputse chogona kurovesa achoka ozongofika but hachiri right vana vachina mari vakanona nemudhara achimwa poti
Yesu wauya uchidrive motikari. Ndioneka motikari majambira muri afai. Chinwa makotsi. Yesu yapera kale makotsi. Wedzera kuzimwira bhiya rake. Iyo munhu aiti izvozvo. Yafanira tine macrates eToronto. Apa tatineka munhu aiti izvozvo. Amai murwira Yesu zvafanira kuva ari mutendi. Vakagara pamachera nana mufundisa. Vafanira kuva vakagara pamachera vari mutendi. Ndo zvakatumirwa mari yacho izvo. But mwe munhu botovari nikirikira. Taikufanira kuti kana kuti 70 ndo ichasenza panapa. Tendi machera vanhu vogara. Handiti po aiwa chi kana kombi kana rori. Hapana. Hapana. Aiwa ati avakati yakasununguka yaikwana asi pakaneka maproblems ekuti anga aine basa kupfuura zvekudya problems api maproblems ekutendera kushapinterera makamboenda kusangai ona munhu achimwa unokodzera muchiroa neutsi wangu pepe ukangona mari chadza muchada utsi kubvariniko maitanzi hey atidi pick up maitanzi atidi pick up tine mari maiti atidi pick up tine mari totomwira hama panhu patinogara tiri isusu tikaita mari hatingatiitezvo but apa pasina mari yacho mari iyi yakatoshanda zvinhu zvakatonge zvinokwete zvese zvamukuona munhu achimwa hwake kupala kwacho yakasenza mari. Papasara 100. pakasara 50 yakatenga huku pamwe muchatodzidyawo kana dzikazashuta Ko 20 bunga pakasheka kana 10 yekuti boys 10 USD ngatichitsvaga ikombi sezva tangoita taisa madhora totora rori nemari dzedu kwauya newe munhu ndiani mauya kane machenji aiwa ndozvamunofunga Tao mabasa vanushandai bwe Samire mari dzevanhu tsvagai mabasa musakalkulete muchidai so muchidya mari dzefuri ameno kamashapini kuziya chitengo wakanaka inu zandidaro tongo castoro kana one coat no yandikukumbira haya pana ndikukumbira amna unomboma kana watichacho kana utoiona usiku ungani usiku utatu chiko ndakazopiwa maremba ndakapiwa maremba ndakapiwa ndakazopiwa ndakazokwereta kuti uiri kwamagivindira atati nditozokuze saka 6 tom apa pakaita samahani